Madoka chere mabuja tinokutambirai kunhau dzamanhoko dzanyasi zuva rochigumi nosere mwedzi uno waKubvumbi. Wanoziva ndiro zuva rokuzvitonga kwenyika ratinopemberera apo gore rino tiri kusvitsa makore 42 okuzvitonga kwedu watema. Vamwe vari kurwadziwa asi vamwe vari kufara, tichindoramba tichindotenda hedu yawe kuti takakwanisa kubisa joko rowarungu kuti rireke kugoramba rakatitsitsirira. Izvezvi pasarawo kubisa joko rowa kudzvinyirira wazhinjiwa kuti zvinhu zviite zviri nani kumunhu wese. Ticharamba tichindorindira kuti zvinoita kudini patinenge tichindotekaira pa. Tiri kuimba kuti zororo renyu ropasika ranga rakakomborehwa nayawe sezvanga zvakaitawo redu. Tiringe zviri munhau dzanyasi. Tiri kurangaridzai kuti wari kunyoresa kuvhota, wanenge wari kunyoresa kuvhota kubva mangwana kusvika zuva rochina, wari panyamapanda papuraimari nopadonzwe papuraimari nopatsakare papuraimari, endai konyoresa kuvhota ikweyo. Wari kutoresa zvitupa nemapepa okunyoresa kuvhota kusvikirawo pokare musi wochina papodzipo, wanenge wari paDhuku Dam Primary nopamapona Primary nopakangoza Business Center. Endai konyoresa ipapo, wanhu waite zviri nani, kwai zviri kunyoresiwa pamahara, paribe kana mari iri kuda kubhadharwa ipapo. Nyaya ichangobva kuitika makuno yano, kwai Makomborero harizwishe atoramba kusungiwa nevanhu vanga varibe kuzikana kuti mbanani, wanga waribe kana uniform, waribe kumuratidza kuti mbanani, zvitupa zvavo zvechipurisa kana kuti hwii. Apa kwai atenga kuda kutoisiwa cheni akatozonunurwa nevanhu waita kumuhwira kuti zvireke kugoitika izvi. Tikuramba tichitenda yawe kuti vanhu wanga wari padhuze kusvika zvaita kuti zviitike zvakanaka kudari. Mhemberero nyasi dzokuzvitonga kwowatema dzaitirwa kuBulawayo kuBaba Fields kunhandare yobhora ikweyo. Nyasi bato roCCC rakuendesa Charlton Hwende ikweyo kuti aende korimiririra. Kwaiva Munangagwa wakagodanidzira kuti mapato ese aendeyo ikweyo, wese noPorad wanga wari ikweyo, asi waramba hawo wakati isusu tinoramba tichindoremekedza nyaya kuremekedza mazuva onyika ya, asi pokare tichipokana nehurumende nokuda kwezvainoita kamutongero kayo. Aiwa, izvi zvakanaka izvi. Iwo Munangagwa wagotoreketa kuti wari kuita zvinhu zvikuru zvakawanditsa zvokutoti gore rinouya wari kuringira kuti zvinhu zvizhinji zvinenge zvapera zvinosanganisira paramende yakapuhwa newaChina nozvimwe zvakawanda zvavari kuita. Wagoreketa iwo kuti hurumende yavo aiwa kwai ndiyo tsvinu, heno mabiya angu munozvionawo sei, asi waribe kureketa chibodzi maerana noupenyu huri kurarama wanhu huri kuita kuhwadza kudandi. Pakazopera svondo zvakatohwadza kuti wamwe waribe kuita pasika yakanaka nokuti kwakaita bhazi riya rokugwarasha wanhu vanosvika 35 kuChimanimani. Ipapa paribe zvagoreketiwa nehurumende kana nevanhu kuti tizive kuti wanhu wombanani kana kuti hama dzavo dzati dzazikana chere kuti dziripi. Aiwa, paribe chatichazikana. Idi zvakaita kunyangarirwa ticharamba tichikunyepai kana tazoziva kuti wachaikiwepi. Paribe zvareketiwa pokare nonyaya dzombuchihwa kuti ichapuwa vanhu chere kana kuti zvichaita sei, asi kwai hurumende ndo zvainogona kunge ichiita nokuti yakati ichawabatsira kuti wagoike. Tindori munyaya dzokupfadzi, kwai mukuru mapostori oJohani Marange kwai apfa nyasi, kwai apfa ari kuzikana kuti anga ano makore mangani chaiwo, asi kwai anga asvika makore anosvika 20 chaiwo okuzvahwa. Aidi ngawazorore murugare watsanuwa papodzipo newanhu woZCC wakagwarashiwa pakapera svondo pa. Bato roCCC nyasi kwaMutare rakuendesa mapepa kudare rodzimhosva dare guru munyika richiendesa kuti kwai wari kupokana nezvakaitiwa musarudzo dzabva kuitika makuno yano. Tichagoringa kuti zvinenge zvichipera sei, tichigokunyepai pazvinenge zviri kuitikapo. Kwai vamwe vanhu wapinda waita kuita kuona kutambisiwa tsotsa chaiko zvokutoti ipapa wari kusaya kuziva kuti woita zvokudini, nokuti kwai panhambuko yeBeit Bridge wamwe wari kushaya kuti wopinda sei munyika nokuti kwai makadhi avo okuti wakabayiwa kamushonga kodzihwa mupengo ari kunzi ndiwo bawo chokwadi. Aidi, heno mabiya angu
kwai inonzi QR code iri kuramba kusenza nokuti hurumende yedu vari kuzviita kuti igosenze. Heno mabi angu ticharamba takaringa kuti wachazviramba zvidandi kana kuti wachazvichinja, tichagokunyepai ipo zvinenge zvachinjikapo. Tiri kufara kuti pakapera sondopa kuno wazhinji wedu wakaita mutambo wakaita kudadisa chaiko, wamwe wagoita kudzingirira nomhepo kumutambo unonzi 2 Oceans half marathon, kwai wakagoita kuhwina ndi Moses Tarakinyi pabodzi pona Fortune Chideiro. Ivava waviri kwai watoita kuhwina zvokutoti zviri kuita kufadza towati makorokoto. Wanotambawo kiriketi kwai papa wanhu wanoringa kiriketi iyi waribe kufara nozviri kuitikazvi kuti kwai murairidzi wechikwata chokiriketi chewakomana wenyika aripo hache kuIndia kwaari kuita basa rokuona mutambo achireketa mutambo kuti zviri kuitika apa iye sondo riri kuuya richairo anenge ari kufanira kunge ari kutungamira wakomana wechikwata kuti watambe mitambo yakaringana nawo kureketa kuno zviri kuita kurwadza. Heno kuti zvichaita kudini ipapa, toramba tichindoti wakomana weZCC aiwanga waite tuzvino wareko kuramba wachiita mutsepwede yakadari. Tiri kufara pokare nyasi tagonyepiwa kuti kwai papera sondopa wakomana weZimbabwe wagohwina pokare kumutambo yorugby yoma under 20 yawanga wari kutamba wakaja chikwata choNamibia nozvigwedziwa zvinosvika 12 kwa 10. Aiwa toramba tichiwatenda kwaiya wakahwina inonzi Bathys Cup wakaihwinira kukinya. Aiwa makorokoto. Ngatiringe zviri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kwai nyaya yekumafashamu iya kwatogwarashiwa vanhu vari kusvika 443 443 pachirungu. Apawo kwai kuno vanosvika 60 vari kuboyeka kuti waripi vanosvika 60 pachirungu. Ipapo pokare kwai wanotanda mutsepwede wanga watotanda pokare kusikinya tukono wakagovhura rori roShoprite renge riri kuendesa zvinhu wakatanda kuba ipapo watozoita kuridziwa pfuti yochigwagwagwa chaiyo kuti wasiyane nazvo. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Apawo kuNorth West Province dzauri kwawoku kwai kunenge kwabatiwa vanhu vanosvika 40 pabodzi poono vamwe vanosvika 50 wari vanhu vari kuita ukorokoza munyikayo. Apa wari vanhu vari munyikayo zviri pamutemo, pakaita kunyangariwa chaipo. Apawo gurukota rewo zvinoitika munyika yeSouth Africa ragoita kuenda kuzambuko Robert Bridge koringa kuti zviri kumbotekaira sei ikoko kwai kwabatiwa vamwe vanomabhazi ari kuda kupinza vanhu zviri pamutemo. Idi pakaita kunyangariwa chaipo, tichagoringa kuti zvinenge zvichitekaira sei mumasuremu. KuZambia kwai kwasungiwa wairiwo chiChina nokuti kwai wagotsvaka vanhu vanoponda vanhu kuwairi kubva kuSouth Africa pabodzi pono mubodzi akabvisiwa kuUganda kwai wadaunzwa wagoponde mumwe zvina bhizimusi wechiChina pokare. Aidi unotozvisaya kuti kohokonai vanhu vakuita kudandi. KuTunisia kwai papa vari kuita kuhwadziwa kunyura kwakagoita chikepe chatakura mapfuta odzimotikaya. Pakaita kunyangariwa. Heno kuti wachazvikona chere zvokuti wachenese nharaunda yawo kana kuti zvichaita kugara zvakadando makore nomakore. KuLibya pokare kwai kwaita vanhu vari kuita kuratidzira zvokutoti kambaniwo dzeoiri ikweyo yatomboita kupfika painoita kuchera oiripo. Pakaita kunyangariwa kani. Heno kuti zvichapera mushechere ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zviri kupera sei. Munyaya zohwadza wazhinji pasi rese kwai Cristiano Ronaldo ataikiwa nomwana mugwicho mutsva ngaachangobva kuzvahwa. Zvinoita kuhwadza chaizvo. Tikuramba tichindoti hache aiwa ngaazorore murugare naiye anyaradziwewo naYahwe sezviri kundoita vamwe wese watareketa kuti wanyaradziwe naYahwe. Tiri ipapo zvedu. Panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau. Tiboyane mangwana.